Is my name written there? Tenzi, Tenzi, andi nangise. Fumate, fumate pasipo. Ninoche, ninoche makupinda. Jesus, ngikubele.
Mako 5, verse 1 kushika pa verse ya 14, kana za nakidza mukuverenga. Tinogona ngopedza, ndima yacho yese inogumira pa verse ya 20. Saka ngati fambei pamwe chete. Inotizo vakasvika mhiri kwegungwa kunyika yevaGerasa. Zvino akati abuda muigwa, pakarepo akasangana nomunhu aiva nomweya wakaipa, achibva kumarinda. Uyo aigara mumarinda kwakanga kusino munhu akanga achigona kumusunga kunyange neketani. Nyokuti kazhinji aisungwa nezvisungo zvamakumbo neketani asi aidambura ketani. Nokudhashura zvisungo kwakanga kusino munhu aigona kumudzikamisa. Nguva dzose usiku namasikati aigara mumarinda nomumakomo achiridza mhere achizvicheka cheka namabwe. Zvino akati achiona Jesu ari kure akamhanya ndokumupfugamira akadanidzira ndeziguru akati ndine mhaka neiko nemi Jesu mwanakomana waMwari wokumusoro-soro ndinokupikirai naMwari kuti murege kunditambudza nokuti akati kwaari buda pamunhu iwe mweya wakaipa akamubvunza akati zita rako ndianiko akati kwaari ndinonzi Legion nokuti tiri vazhinji akamukumbira zvikuru kuti arege kuidzinga panyika iyo zvino kakanga kude pagomo boka guru renguruve dzakanga dzichifura akakumbira zvikuru kwari achiti titumirei kunguruve kuti tindopinda madziri akaitendera mweya ikapinda yakaipa ikabuda ikapinda munguruve boka rikamhanyira kumawere kugungwa dzinenge dzaiva zvuru zviviri dzikafira mugungwa. Mwana wedzere chikomborero pakuverenga kushoko rake. Ngatimbona matai ishe tinokudaidzai panguva ino apa takuverenga soko renyu. Tinokumbira kududzira kunobva pachigaro chenchitsvene. Ngandidzikisirwe baba. Imusimudzirwai kuti munhu wese achanzwa nekuteerera nekutarira aone murimi zvirokwazvo agotaura pachena. Jesu wataura. Muzita raJesu tanamata. Amen. Musoro shoko unoti Ibva kumarinda. Ibva kumarinda. Buku ramako ibuku rakanyogwa naye Mark rikatumidzwa zita rake. Mark akanga asiri umwe vadzidzi vatingati 12 apostles. But akanga ari mudzidzi aitevera Kristu zvakanyanya. Ane sei munonzi John, John Mark. Muka tarisa Mako pakunyorwa kwake kwakati sianei nana Matthew even na John na Luke Mako anonyora regainditi the Jesus in Mark is the action Jesus ndi Jesu ari kumhanya ndi Jesu ari pabasa Mako hana dzimwe nyaya dzese mukatarisa kuna Mateo Mateo anotsanangura nyaya dzaka achidzitangira kure Jesu akataona vanhu vazhinji akakura mugomo akagara pasi akashamisa muromo wake akawadzisa achiti Mako haana nguva iyoyo. Mako anomhanya pazviitiko zvakaitiwa naJesu. Saka bhuku raMako ibhuku reimagence. It's an emergence book. Ibhuku rinotaura kuti hapana nguva hana nguva yekutamba nayo. Hansi kuti kumwe kwese kwakaipa but ndokukora kwakaita the synoptic gospels. Umwe neumwe akapiwa nepake vanhu vakasiyana ende zvakaitigwa kuti zvishandirane pamwe chete asi bhuku raMateo rekanditi Jesu ari muna Mateo is a rabbi is a teacher ndi mudzidzisi saka muchaona kuti rakati kure isilabus but mukazoenda kuna Jesu ari kuna Luke Jesu ari kuna Luke is a human Jesus the humanity of Christ don't emphasize na Luke
Muna luku uchano oti Jesu alikunyanya kutsikidzira nyaye kubatsira vanhu vanotambudzika achisimudzira vanhu vakanga vakatarisirwa pasi zvosanganisira madzimai. Saka pari kuburitswa the humanity of Christ in the book of Luke. But in the book of John, we see the divinity of Christ. This is why mukaverenga John. Hambo tauri tukua kuna Mary akabereka Jesu. Ano taura kuti. Pakutanga sokora kangaririko. Sokora kangariri kuna mngari. Rikavereka gara pakati pedu. Saka mukatime book ra John. Tinoona Jesus as God. Saka mukasanga sanya dzese idzi. Dziri ina. Inya dzino kosha. Jesu ano tanga achidzidzisa. Jesu ano manya aripabasa. Jesu munhu sesu, but Jesu mwana kumana wa mwari ndi mwari. These are the gospels. Ndo nyaya dziri mukati mumabhuku matatu. Vara hombe ronyari rinomhanya zvakanyanya bhuku ramako ndi immediately pakarepo. This is why richinzi ibhuku reaction. You see pandanchiriverenga patachita you know chapter a day. Because buku racho tatori pedza, takumanya kuna John. Ndakadzidza kuti, basara mngari haridi kuzengurira. Basara mngari haridungo teta teta. Zvoda kuti ukasike, na utunguwa haisi kubirira munhu. Iye, zvino kutaura kwatiri kuita Jesu, ave pamukova, ari pamusiwo. Panoda kuti timhanye tifemuruka. Tiri kumasure, we are behind time. Because wamande yakuda kurira. Saka, this is the message of Mark. The message of Mark is... we must be quick kutaura pamusoro pa Jesu uyu arikuya nekukasika. You see now tawerenga pane kanyaya pana. It's a story of a man akabatsigwa na Jesu. Actually the context yandingati munda wenyaya yemuna Mark chapter 5 ndeyekuti Jesus has authority even over demons. Jesu ane simba kunyange pamusoro pemweya yakaipa. Murukurangana nemuti nezuro vakanga vachinetswa nedutu richida kuvanyudza. Inyaya takambokurukura even panapa mukai Google munewana. Nyaya yekuti vakati regai tiyambuke tinde miri. And then the Bible says vachiyambuka kuinda miri vakanetsiwa nyanza ichida kuvamedza until Jesus akasimuka kati peace be still. Ndobva kwanyarara but shokoroti vachingosvika miri. Vachingosvika miri immediately. Ndobva vasangana nemunhu akanga ane mweya itsvina. Saka ndosaka ndaiti paya mweyai mhepo iyi yakanga ichivhuvhuta papa nekanhu kakari kuseri kwemhepo kaiita kuti vasayambuke. Kunyange Jesu akanga vavimbisa toda kuyambuka. Zvoburitsa pachena kuti kunyange vakaramba, kunyange zvikaramba, kuyambuka tinoyambuka chete. Kunyange zvikaoma sei mukati meupenyu muchinamato chako, ziva kuti kana tina Jesu tinoyambuka. Vakayambuka wani. But vayambuka havana kurilaksa. Ndirikuonese kuti this is why Satan aida kukonesa kuyambuka kwevadzidzi naJesu. Because aiziva kuti miri kune munhu anofanira kubatsigwa. And if you check the context, muchaona kuti Jesu akati ayambuka aenda mhiri. Hapana imwe assignment wakumana apa ndopa ndoshamisika napo. Hapana imwe assignment yakanga afambira kunze kwekunosunungura mukomana wo. Vachingopedza ndobva vayambuka futi. Ndopo akazonobatsira mudzimai akanga achibuda ropa nemwana uyaya wa Jairus. Saka mubva maona kuti Jesu mission yake kuti ayambuke nevadzidzi vainde kumhiri. Kwa wagarase, wakanga wachida kuno tuma mkoma na yu kutaite basa. So you see kuti mwari anokoshesa, even munu mwechete, let me talk to someone, even channel ino ye Mandara. Kana maka itarisa, mungafunga imi kuti, you know, ndeva nwese, and yet sometimes, ndiwe wakaitigwa channel ino yu. Reganditi maridzo ino, ino daro, ya itigwa iwe. Kana paka shaema views akawanda, paka ngueta view wani chete yako iwe. Iwe ndi wawabi ingwa ne maridzo. Reganditi aurenewe, usafoshora maridzo ino. Ino ndo maridzo yako, ndiana anoziva, kuti maybe this is your last sermon. Haucha zonzi iwe maridzo futi. Jesu atofambira iwe, aliku inga iwe kumarain kwako. Ayambu ukanyanza, achivu inga iwe, vanga watoda kunyura, bati wayambu. Siwa, ganti aurenewe, pani zunu shaka wanda, shaka unokuwe, shaka itika mkati mevike. Tisa atashika pa marizo inwe. Maybe,
Program gada ya kakona, but nekuda kwako, maridzo ya itu kwa pazwara nasa. Praise be to God, ni oya wingwa, kana Jesu apedza newe, uchauna rusando kuchino pera. You see now, pandaka itarisa nagata amwarima kanaka. Zuvari mweneri mwe, ramakasika panyika. Ngandi uone kuti zuvari ndera angu, ndindo fanga kuti ndiponeswe. Usafunga umwe munhu, zvifunge pakuponeseka. The Bible says, murume uyu, akanga ane dambudziko mabva maona kuti muyaitsvina yakanga ine simba ichimuita overpower. Why? Because yaitaridza kuti akanga asisiri human, akanga ave wild kuita semhuka, akanga ane yatingati simba rinotyisa, anga ane simba rinotyisa, and then anga ane superstition inotyisa. Uye murume uyu akanga ari anga ane behavior isinga control, like ndoda kuti mucheke tunhu kuti menguwa mogona kudaro muchingoti enyu aiwa kugwara, but imenguwa ari Satan. Hapasi pese patinogona kudzinga demoni kuti mwe itina, but pane pamwe patiri kuti sumu nuyu is insane, anopenga, anorwara, ano ane simba rakawandisa, and yet pane chiri kuseri. As I speak right now, kuna wanhu vakawanda vari kutambudzika nekuda kwema drugs, vakutopenga mental health crisis iri munyika even pazwara nas. I don't know how many times I receive messages zevan vada munamato nouda kokupenga kwevana, maja ari kupenga, mandara dziri kupenga, varume vari kupenga nekuda kwe koma drugs, which shows that Satan anogona kubata even zvinodhaka, achidhakisa vana vedu. Iye hadhakwa, hapana musi wakambonzi Satan nasi asi kushanda akadhakwa, asi anodhakisa vanhu. But kuna varipo vamwe vasina kana zvavamwa, asi vanobatwa nemweya yetsvina vachitadza kugara mudzimba, kumwe kusagara kumba mweya yakaipa. Munhu asingadi kugara mumba mavo, muri kuona panapa kuti munhu asingadi kudzikama, haudi kudzikama, unodambura zvese zvaunoda kusungwa nazvo. Vanhu vanoda kukudzikamisa but haudzikamiba. Unotoona kuti munhu uyu chokwadi kutaura chokwadi, haasi ega ba, haasi ega. Because kunyange mukadini, kunyange mukataura sei, anombochema, ndasiya vadzimai, ndasiya, but unodzokerako. Ndokudambura maketani, but achitadza kudzikama. Zvoburitsa pachena kuti rimwe simba raunoita kana wakuita zviri, zvotaridza kuti pane katurike, pane chiri kuseri, chinoda uchidzingwe. Rusando guru ndokuti Mwari atibatsire tibve kumarinda. The Bible says, murume uyu akati achingoona Jesu, haleluya, akamhanya kuna Jesu. Hamusi kuonawo here kuti paita nyaya panapa? Nguva zhinji vanhu vaiti kana achipfuura nekoko vaitya, nokuti vaitya kukwadzwa nemurume uyu. But murume uyu paakangoona Jesu, Jesu haana kana shoko raakataura. Jesu anga asingafambi ega. Haana kuona Peter, haana kuona Bartholomew kana Mateo, haana kuona Judas, haana umwe mudzidzi waakaona. He saw Jesus. In other words, mukati meupenyu tisatange kuona Jesu nevanhu vakabatiwa nemweya yetsvina. Zvinokosha kuti uone Jesu, usaone vanhu, usaone channel yeMandara, usaone Makiwa. You must see Jesus. Nguva zhinji tinoona vanhu vari kuperekedza, tisingaone Jesu ari kutungamirira. This man, he saw Jesus. Kuona Jesu ka hachisi chinhu chekutamba nacho. Vazhinji vanoda kuzviona, vazhinji vanoda kuonekwa. But kazhinji patinoona vanhu hatigoni kuona Jesu. This man akaona Jesu, and then what did he do? He ran, akamhanya achienda kwari. Maybe wadzidzi vakabva vatanga kutya kuti vakomana nhasi tokuvara. Munhu uyu pane kuti atize anomhanya achienda kuna Jesu. Shoko raMwari rinoti akawira pasi petsoka dzake. Mukaverenga muchirungu inonzi akawira pasi worshiping God. Zvakandishamisa pandakaitarisa muchirungu kuti what kind of worship is this? Ari kushumira Mwari here nemoyo wose? Ari kushumira Mwari nefaith here? Ari kushumira Mwari nekutya here, kana kuti ari kuda Mwari wacho? Ndadzidza panapa kuti variko vanogona kushumira Mwari nevanogona kumhanya kuna Mwari, vanogona kuinda kuzvinhu zvaMwari, kwete kuti vari kuda Mwari wacho, but vari kuda kuzvidzivirira kuti vasakanganiswe pazvinhu zvavo. Tereza pakakora. Pane vanhu vari kunovanda muna Mwari, vachinovanda kuchechi. Why?
havasi kuda kufungirwa kuti pane zvakaipa zvavari kuita. Vari kuprotekta madhiri avo kuti vagozonzi vanhu vamwari. Vazhinji vanomhanya mukati mezvinhu zvamwari kwete kuti vanoda mwari, but havasi kuda kuti vanhu vafungire kuti vanhu vakaipa. Vanoda kuti vanzi ndevamwariwo, vafambidzane nevanhu vamwari. Regai ndikutaurire, kuinda kuchechi hazvei kuti uri munhu wamwari. Kumhanya kumaprogram echechi hazvo zvinokuita munhu wamwari. You know you. Ane mweya itsvina but akamhanya. Zvoreva kuti kuma k-meeting anoenda. Zvoreva kuti kuma choir anonoimba. Zvoreva kuti even pama board anenge aripo. Ano most probably anotocheya board. Kuinda ikokoko. But hako kuna Jesu wacho. Ari kunoshumira mwari nekutya kwete nefaith. So many people vanonamata mwari because vanoda kudzivirigwa kune zvinhu zvakaipa. This is why uchiona kuti munhu anoti mwari mukasandipa zvandiri kunamatira izvi ndakutomira kunamata. Why? Because vakauya vane list vaiexpecta kuti kana ndikadai mwari uchandiitira zvakati. Hatiuye kuna mwari nemotive yekuponeswa kwete motive yekudzivirigwa pazvinhu. Kunamata kuna vamwani insecurity. Kuda kuvigwa, kuda kusada kutambudzika. Vanhu vanovanda nhamo mukati mechurch. This is why kana vapinda muchurch dzavanoda mharidzo. Imharidzo dzinovagadzirisa upenyu hwavo. Dzine chekuita nekukura kwavo panyama kwete pamweya. Nekubudira mupenyu kuda kuvanda. Vanovanda nhamo kuda kufane nhamo. Saka vachiinda kuchurch. Saka vachiinda unonamata. Handizivi kuti iwe ngenyu uchinamata mwari. Hausi kudaro here kuhla kuti ndinohla. Saka chita zvekunamata. So now the Bible records that this man, you know, akamhanya akadaidzira akatizo Jesu, you see now, ivesani akadaidzira akati kwari ndine mhaka neiko nemi Jesu mwanakomana wamwari wokumusoro soro batai mashokwari. Peter akambobvunziwa akanzi vanhu vari kuti kudiko, remember the story, and then vataura Jesu anozoti ko imi munoti kudiko. Peter anoti imimi you are the Christ the son of the living God. Ndobva Kristo ati hausiwe haisi nyama neropa akupa but ndimwe wamwari. Listen to this one. Mweya wetsvina anodaidzira anoti ndinei nemiko Jesu Jesus mwanakomana wamwari wokumusorosoro. You see now, kana mukatarisa nyaya munobva maona kudzama. Ndiri kureva kuti mashoko aya hamungabvumi kuti ari kutaugwa nemweya yetsvina. Ndimboti dzikei mbichana. Kana akataura unoti ndewe chechi. Kana akadzidzisa pamusoro pefamily life unoti anogara zvakanaka nemhuri. Kana akataura pamusoro pekuti vasikane vakomana vatendeke unoti akatendeka. Mashoko ake, the theology is correct, but the heart is wrong. Moyo wake wakarashika, but kuziva. Ah, wakomana, ngataure nemi. Hapana, ukataura naye sounowa, mashoko anotaura so. Even achifamba muchechi, anoteta kutsika. Because anofungafunga kuti, ari kuzeza kutsika zvinhu zvamwari. And yet, seri kwacho, kune katurike. Regandi kutaure, this is why Jesus says, imi munondi namata nemuromo, but moyo yenyu yakarasika. Kuziva vanhu vamwari kuti Jesu mwanakomana wamwari, hazvitiponesi izvozvo. Hazvitiendese kudenga. Kuziva shoko zvakadzama nemavhesi, hazvisizvo izvozvo. Zvotiponesa. This man akataura kutaura kwakanaka. Kana pane kutaura kwakanaka, nai ungashora iwe ukanzi Jesu, ndiani angashora ukanzi Jesu? Ungashora munhu anoti mwanakomana wamwari. Iye achireva kumwanakomana wamwari ototi mwari wacho futi haasi mwari muduku. Ari kutaura wokumusorosoro kureva kuti Jehovha Almighty, unkulukulu. Ungafungidzira kuti munhu akaipa iyeye? Do you know kuti pane vanhu vakawanda vanoita zvamwari but vasiri vamwari? Ukavaona vakapfeka madresi marefu unoti karakta dzavo dzakareba but dzakafupika. Uchaona kuti mukati meupenyu hwavo kana vachirarama vanorarama sevanhu vekuchechi man. Masikati vachiimba nevhoisi repamusoro. Kana vakugutsurira vanogutsurira. Kana vachiita amen vanoita amen haleluya vachisimuka. But seri kune mweya yetsvina. Pane chimweya chimwe chiriko chinoti kana zvamata haasungike, kana zvambata haapfavi, kana zvambata haapfeki.
Manzwiri, anogara kumarinda, achizvicheka cheka. Oh, how I love Jesus, because nasi wasangana naye. Kana wasangana naye, zvese zvichapera. Ibva kumarinda, hama yangu. Usaramba uchigara kumakuva. This is the time that we must wake up and come to Jesus. Tibve kumakuva. You see now, this man, why did he mention the name of Jesus? The belief that was there. Yakanga iri superstition. Yakanga ichi believe wanevande kuti kana mweya uri mukati memunhu ukaziva zita reumwe munhu mweya waziva zita unenge une simba pamusoro pemweya pamusoro pemunhu ye saka kutaura kuti Jesus mwanakomana wamwari wokumusoro soro zvakaita kuti vanhu vakanga vakatenderera vabvume kuti mweya uyu une simba pamusoro pa Jesu because ndo zvavaibvuma ndo zvavaitenda kuti ndo zviripo. This is why makaona Jesu paya paakaburuka nevadzidzi vatatu vachibva mugomo redungwiza ndoreva gomo rebwinyiso transfiguration vakaona baba vanga vane mwana akanga achigwara. For those who remember the story, and then the Bible says baba vanoti vadzidzi vakonwa kudzinga muetsvina. Jesu anoti ugurudzi Teresa hagubvi but nekutsanya nekunamata kuzhinji. Ukacheka varere kuti rudzi uku. Jesu aireva kuti because mwana uyu akanga ane mweya itsvina. But difference yake yanga iri kuti mweya wacho iye pachaka angari chimumumu anga asingatauri. Saka mweya itsvina yakanga isingatauri yainetsa kudzinga because superstition yakanga ichiti ukaziva zita remu zvinoita kuti mweya wacho uve pasi pako. Saka Jesu akati rudzi uku gusina zita rudzi kusingataure uku gunokushupai until manamata because dzidzi vanga vajaira kutaura mazita kana wataura mazita evanhu kana vakataura mazita emunhu wacho vanobva vadini kana kuti vakamubvunza otaura ndinani. This is why vakanga vachiti paakati Jesu mwanakomana wamwari wokumusoro soro aida kuudza vanhu kuti ini ndine simba. Saka it was like a threatening, you know, statement yekutikidzira kuti Jesu abvunde kuti ndasikamwa saka ndisina simba. And you see kuti akazvitaura after Jesus said buda mweya itsvina buda kureva kuti aida kutaura kuti haundiburitsi nokuti ndinoziva zita rako. Kuziva Jesu vanhu vamwari nezita rake hazvingangorevi kuti Jesu ane simba. Imwe nguva unomuzivira kuti vanhu vangoziva kuti unomuziva and yet haumuzive. We need to know Jesus by experience. Nekufamba naye, nekugara naye. So Jesus, this is why Jesu akazo mubvunzao. Akati kwari, iwo unonzani. You see now, Jesu azoita anga asingazivi munhu. But akamubvunza kuti unonzani. Why aida kuneutralize pfungwa dzevanhu dzekufunga kuti kuziva zita ndokunoita kuti mweya yetsvina ibude. Jesu akataudza kuti whether unoziva zita kana tauzive mweya yetsvina inofanira kungobudiswa chete nesimba raMwari. Saka tutoona imwe tsoro panapa yekuti hauyu entertain mweya yetsvina nekubvunzana nayo. Unoda kuziva vanhu vakawanda unoda kuziva zvoitika mukati mupenyu kwavo. Saka muchiona kuti vanhu pakangoitika chaitika vanoda kufamba da kunobvunza. Nyaya yekuda kuziva yakanetsa even Adam naEva. Vanga vanzi vagare vachidya zvakanaka pasina problem. Ndobva paiswa muti wokuziva zvakanaka nezvakaipa. Nyaya yekuda kuziva ine problem. Uda kuzivurura kuti zvafamba sei zvakafamba sei. Sei muchato wazokona dei sei ndarambwa. Uda kuziva kunonetsa. Zviri nani ugara usingazive especially zvakaipa izvo. Usine kuda kuzviziva. Mukuzviziva ndomukupinda dambudziko. Ana akawanda da kuudziva kuti mwana wavo akaurawa nei. Zvigomubatsirei. Ana ukamuziva unogona kana mushongo mudumbu hauzive. Saka kuziva kwako kunokubatsirei. Zviri nani kuziva nezvamwari pane kuziva pamusoro pezvadiabolos. Many people vanostada pamusoro pesatanism vachikutaura kuti kune marimu akati akagoti vachito ndomachannel aanofarira. Kuziva nezvasatani hazvikuiti munhu anogwisana naye. Zviri beta kuziva zvaJesu more than kudzidza fake. Fake money haidzidziwi, unodzidza original. Unodzidza chaiyo kuitira kuti fake ugoiziva. Ngatizivei Mwari vanhu vamwari. Tirege kuda kuziva zvenyika nekuda kuongorora zvakaipa zviri kuitwa. No Jesus, kana waziva Jesu, Jesu uchakusunungura. Baba wekudenga tomutendai, toda kubva kumarinda. Toda kubva kumarinda baba. Mwanasikana ari kuti ndiri kumarinda. Ari kuti basa rangu riri kumarinda. Mukomana wangu ari kumarinda.
vana vangu vari kumarinda, muchato wangu uri kumarinda, chikristu changu baba, chakuda kufa, ndoda kuti ndibve kumarinda, mundiponese, ndigare pasi, ndipfeke, dzishande, ndigoparidza kudzoka kwenyu kwechipiri. Muzita raJesu tanamata. Amen. God bless you. Jesu ndishamwariwe mta kuriwe zvitadzo Isu tino komorewa unonzwa minamato Kuna Jesu yo Kuti Isu tino yetwa Jiji Mweze tatambu twa Tisa Sarasaru dahiro Namata Mata kuna Jesu Shamwari wedi koku takura damuto unonzwa unonzwa kutaza kwedu vumira kuna kuna Jesu kutitasha ya masimba Netane mitoro Muponesi mubatini Vumira Vumira kuna Jesu Va Shamwari vakusho Shaya masimba tande netane mitoro Muponesi mubatsiri Vumira kuna kuna Jesu Va Shamwari vakushora Kuna mata, kuna Jesu Hie uno kutambira Kumbira kuna Jesu Tanzwa kwena kisiso Jesu apoleza hilo so Jesus.
Jesus.